streets of social media mandinoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndanga ndiri ku love you dipazwara nhasi wazukuru ndichida kuona kuti zvinhu zviri kuitika ikoko anditi ku love you ndo nzvimbo yekwaunoona ana malipati ndo kwaunoona ana chikombedzi ndo kwaunoona chiredzi triangle zvichidaro zvichidaro anditi so chiterera kana nguva usati wasubscribe pasend tv mukana uchiripo aiwa muredu iri kukura wazukuru so chisubscribe turn on your notification bell kuti pega pega patino upload ma videos you will be notified. Ndichita kuti maswera sei kwese kwamuri vazukuru vasekuru sei ndanditi so vazukuru kuchiredzi kune munhu anga arura nekuponda vanhu anditi kune murume anga arura nekuponda vanhu vanhu vanga vasisina rugare munozva kuti takambowa nenguva yatakapinda panguva yakaoma nguva yana masendeke nachidhumu kana muchiri kuziva anditi ndonguva yanga yapinda vanhu vekulovheld nguva yakaoma nekuda kwemurume ari panapa abatwa anditi so murume ari panapa ari kunzi ari kufungidzirwa kuti ndiye anga achibata mabasa akanyangara mabasa akaipa kudai anditi chinova chinhu chinorwadzwa zvikuru kuti mukurarama torarama nevanhu vasina mwoyo mwoyo wemunhu aunga hatingati mwoyo wemunhu wakadaro anditi so vazukuru hamene munozviona sei nenyaya dzakadai nyaya dzekuti tinorasikirwa neupenyu nekupondwa nevamwe vanhu vanhu vakadai hamene kuti vangapiwa mutongo wakadii vazukuru sekuona ukwenyu anditi ndonyaya tati tinge tiri tinokuzivisai nyaya yanga ichiitika ku Loveld uko kuchiredzi anditi kwana tsovani kwana kumwe kwachona unodzienda kukanganwa kutsovana kwana hipo uko anditi so ngatarira nemacomments vari kuchiredzi vanoziva nezvenyaya yemurume uyu ngatarira nekuti munofungei from Uncle Saint the only Zimbabwean uncle pari zvino tobva tati March love.